pavakazoita problem yemaziso I think pane 5 years now vatanga kunetseka nemaziso ndopandakabva ndanyanya ipapo kuona kuti no kukamera uku ndakutofanira kutomira ndirini bosi pamwe pacho vaitoti vakashuta zvezviya totozoti tagara takuedita toti no zvinhu zvamaenda kunoshuta izvi one zvine mashowers one apa pana kubuda musha ivo vanenge vachitoona kunge zviri clean nekuda kwemaziso ndopandakatozonoti no maziso aya atone problem tikatoti ndide kuedita inini dedi vangu maziso avo achaona zvakanaka saka drama redu raive rinobuda paZBC saka ndikaona kuti rege ndingodzidzirawo kuedita kuti risabviswe paTV noti futi kuti dedi vangu vasaramba vachistrenika maziso avo bhosi achaona zvakanaka noti mari futi yekuti vabhadhare vanhu kuti vavaeditire panenge pasina ende ndizvo zvinhu zvinotiraramisa futi. Ndofunga kune vanhu mudzimba umu vamwe anenge achifunga kuda kuzvisungirira atora kana poison yakachida kunwa obva angweri kana achindoona ndichibuda paTV apa ndichinzi mukoma Keni kana kuti mukoma Zebron Kazani obva atonakirwa obva atoti hapana chandingazviurayire nekuti unenge watobvisa stress yevanhu. Saka vanhu vanenge isusu maactors ndokumbura kuti rangarirwe kurangarirwa kwandiri kutaura tiri kuzofa taamarombe unongonzwa zvakunzi nyaya yekunzi apera ona yapera haisi nyaya yekuti unenge wapera kuekita aiwa unenge wapera mari yawaigona kushandisa panguva iyoyo. Saka ndiri kukumbira kuti maactors isusu sehurumende mutifungewo. Tinokuchingamidzai vatariri vepaHasha TV kusangana kwatiri kuita pachirongwa chedu on your favorite program and your favorite channel inonzi Artist of the Week. Muchirongwa nhasi tatravela kubva muguta reHarare tikauya kuno kumafura mhepo kudomboshava tichange tichikurukura nemutambi wemadrama kana kuti mafirimu munyika ino yeZimbabwe. Ava vadi introduction yekuti tichazovabvunza kuti watiri kutaura naye ndiani. Tisati tatanga chirongwa ichi tichambokuratidzai zvidimbu zvemitambo yavakambotamba. Fast. What's your mountain? Munoti chimdara. Taura zvinhu zvisina nebasa rese mdara. Ngabe mavheji mdara imimi. Magreen. Mukwanise ukumbire. Magreens. Mdara mavheji ndiri tsuro ere. Mukwanise ukumbire. Ndiri tsuro ere inini. Ndakubudza chekuti muriwo wacho wamaba wakafiritwa une mushonga. 3 days. Wona 3-4 days waiswa mushonga. Mukuti Akutema mfuna kumbira. Wauti. Anokumbira akanaka mwanangu. Kana chirima tikurimira munhu wese mama ndokumbirwa muriwo hapana patikambobuni mai muri vana vedu ini takagarisana Next door. Tina mbomba muri wese. Okay. Hapana. Shonga kunazo kutyisidzirwa. Hapana munhu aripo here mutengerwe mukaka. Kutyisidzirwa. Zvinenge zvakuya. Mbambamba. Mbambamba ndiani? That is number yes. Mbambamba. Jana. Mbambamba. Mangwana mude futhi. Chimwe very fast anditi. Chimwe very fast. Toenda kuseri unono kukombera spipe yangu. Mukoma Zebron, tinokuchingamidzai paPaHasha TV. Munogona kukwazisa vatariri vakatarisa mumatimana enyika nekunyika dzakatikomberedza vakatarisa pari zvino. Makadi vateereri nevatariri vepaHasha TV ndini Zebron Kazani mutambi mukuru
mukuru wemadhirama muno muZimbabwe. Kwete mudiki. Aiwa mukuru. Aiwa paibuda zvichemo zvakasiyana siyana vanhu vachiti turungoisa vaimbi chete. Asi mukoma Zebron ndoziva kuti makamboimba futi. Aiwa nanhasi tunotoimba. Munotoimba futi. Both kuactor nekuimba chinwani. Handiti. Right, tasvika pamusha penyu pamugere kana kuti pamba penyu pamugere ndambotenderera pano tikambopinda kugarden kumagaka tapiwa zvakasiyana siyana tabatwa zvakanaka pano. Zvimwe tatoita zvekutoramba. Asi taumbodzoka kumashure. Mungagona here kutaurira vanhu nhoroondo yenyu kuti zvakatanga sei zvemitambo izvi? Ya zvemutambo izvi ndichataura muchidimbu nekuti ndakataura nhoroondo yese ndofunga inotogona kuda 3 years tichikurukura kuti ipere. Muchidimbu ini ndakatanga kuita zvemadhirama izvi 1991 ndopa ndakatanga zvemadhirama 1991 ndiri grade 4. Mushure menge ndainspirona Aaron Chundura Moyo ndichinzwa madhirama aitwa paredhiyo aiimbwa yananzi handei kumombe vakomana something like ndopa tikabva tazoendawo kuna vaAaron Chundura Moyo. Taenda kuna vaAaron Chundura Moyo vandarakuda dhirama rangu rekutanga kuna vaAaron Chundura Moyo ndiri grade 5. Rainzi zvakabva kwamuri randakanyora inini tichifamba ndofunga tikaita madhirama akawanda ana Zuku Nyarai. Mamuripo paZuku ndandiripo. Zuku ndindakatonyora zvakare. Ndandiripo yandataura Zuku Nyarai togara sei toita sei ayo ndora ndakaita naro mbiri ndinapinda chikafu chemaroja ratapinda tichitora chikafu chemaroja edu bhozanga redu tichitapudza mafuta. Aiwa ndizvozvo. Aiwa maiona chaizvo. Aiwa ndofunga vazhinji vachiri kurangarira asi ama 2000 chimbogarai pasi. Right, maita mitambo iyoyo. Taita mitambo iyoyo ndabva ndazonyora rimwe rainzi Nyarai. Idhirama rakaita mukurumbira chaizvo rakazobuda muna 2008. Rainzi Nyarai rikazowinawo award yarakawinawo kumanama awards. Ndikaona award nemukurumbira ndandiri writer ndiri actor ndiri producer zvakare wedhirama iroro ari executive producer ari Dorothy Chidzawo. Saka takaramba tichifamba nemutambo vatazoita rimwe rainzi Akanganyimwe Avangarara. Ratakatora mune rimwe bhuku ranga rakanyorwa nemumwe munyori taita Kanganyimwe Avangarara. Ndofunga ndichidzoka futi kumashure tikaita rimwe dhirama rine mukurumbira rainzi Gringo ndigringo chete. Takariita zvakare dhirama iroro ndobva ndazoita rimwe rinonzi Spelire murume ndakaita ndiri musikana webasi. Taita dhirama iroro ndopa takazoita rimwe rine mukurumbira zvakanyanya rinonzi Zvazviri nanhasi uno richiri kutobuda pazvivhitivhiti richiri kutongobuda. Saka rine 8 years riri paTV dhirama iro riri kubuda nemamwe akawandisa zvekuti mamwe madhirama ndakatoita madhirama ndakaita nosvika kuma50 zvekuti mamwe acho ndakutoakanganwa ndoindakutodawo vateereri kuti vandifundise. Asi pamune muchifamba mune muchidedzwa nemazita iwayo? Ya pandinofamba mumwe nemumwe anodaidza zita raanoda. Mumwe anoti Chaka. Chaka idhirama rainzi Nzungu Muriwo ndaikira chinzi Chaka. Mumwe anoti Dino. Mumwe anoti Keni. Mumwe anoti Spelire. Mumwe anoti Baba Peshi. Mumwe anoti Dino. Zvakawanda wanda vanongodaidza nemazita avafunga. Right, mukuita mitambo iyoyi zvine here zvimwe zvazvakachinjawo muupenyu wenyu mukange muchiita madhirama iwayo? Tinoziva kuti vamwe vanotravhela kuenda kune nyika dzakasiyana siyana pane ma-upgrades kuburikidza nezvamunenge madzidza muchiita mitambo. Vamwe vanozovhura mastudio ekunge vachiita mitambo iyoyo vega. Mungagona here kupatsana ngura ipapo kuvatarira? Ya sekubvunza kwamakaita kuti vamwe kwamaita kuti vamwe vanomboenda kunyika dzakasiyana siyana. Isu munyika dzakasiyana siyana takaenda kuSouth Africa nekunigeria ndo kwatakamboenda tikambonoitawo mitambo. Aiwa maigwe tinoita because zvazvakaita manje kunigeria kwandiri inini kunyanyanya ndokumusha ndofunga munoshambudzwa kuseti tichiita zvemadhirama ndokwa zvakabva kutrana igwe. Hamisi makurebesa nyaya era. Aiwa ndokunonzwa kwakabva dzinza kana zvichitaurwa isu takazoberekerwa zvedu muno muZimbabwe pandokunonzwa kwakabva dzinza. Saka ropa rekuactor iri ndofunga murongoroona kuti nderekweyo. Saka motogona here because vanotaura hanzi chi
chinonzi ndakanganwa inini handichigoni bhozi nditori muzimbabweni sofa by birth ndatoa muzimbabweni nditori mwana wevhu bhozi ndaona mabasa ari kugadheni kwaratidza kuti ari kurwa nemwana wevhu vakabva kunigeria vedu isusuka kure zamenu kusvikira tazoberekwawo kusvikira mazoberekwawo saka mhuri yakura sei aiwa mhuri iripo aiwa mhuri iripo pane vana vangana mhuri iripo vana pane 4 vanhu mukuru akuita chii mukuru atori musikana mukuru ane 23 years kozoti poitawo vamwe pakati koti mudiki wacho izvo ane 2 years ndiye mukomana iyeye alright tinoziva vamwe kana vakura mune zvekuacta kana kuti zvemitambo zvingave zvekuimba vanowanzofarira kusumudzirawo vamwe vechidiki vanenge vachiri kutanga kana kuvadzidzisa. Imimi mukoma Zebron mune here vamo vamuri kusumudzirawo kuita zvemitambo zvingave zvekuimba izvi? Ya, vatiri kusumudzira vakawanda chaizvo. Pane zvemitambo vatiri kusumudzira vakawanda ndo vakatowandisa mumaschools machi pane zvekuimba manje. Takatosumudzira vamwe vatone mukurumbira vekutoti nanhasi vanototaurwa ana Roger anonzi Roger Stafadzwa Kadzimwe vamwe munomuziva nekuti Levels akabva maoko mangu Levels anoita naFantano akabva maoko imomo ndofunga vanotiziva vakawanda kuna Nyabhira Mount Abden Gwebi College vaitotiziva tichitsiga maspika na Levels tichienda kunoita mashows aiwa zvinofadza ndofunga muri kungozvinzwira muri yeZimbabwe ruoko rwacho kwaruri kuenda zvekare ndakambosangana nemi muchishanda neveZimbabwe Prisons and Correctional Service kuedza kushanda nevari muusungwa kuti vange vachidzidza kana kuti kukorektwa nekuti vazhinji vanofungidzira kuti munhu kana achinge apinda muusungwa anenge akangoiswa cheni chete haana zvimwe zvaanoita. Mungagone here kutsanangurira mhuri yeZimbabwe? Mhuri yeZimbabwe ndingaudze ndichiti Zimbabwe Prison and Correctional Services sekutaura kwaita mukoma vatinawo vataurawo vachiti kunhu kwekwe ndekukukorektwa zvakafanana nekuti kana uri kuchikoro ukatadza kana metsika unoita macorrections haujambe uchienda kumberi unodzokera kunoita macorrections saka pepe iko kuyo kuZimbabwe Prison and Correctional Services kunoitwa macorrections kuchiitwa macorrections ekuti upenyu hwako ugare zvakanaka vanoti ivo kana vasvika vanokubvunza ikoko kuti paunga uri kunze uku zvawaita ndezvei mumwe woti ndandiri builder vanobva vati zvakare basa rako rechibuilder riri ramba uchiriita kuti kana uchigara ipapo pajeri kana 4 years havadi kuti uzobve wakakanganwa kuti ndakambenge ndiri builder. Kana uri unoimba vanotita izvozvo vemadhiramawo ndo vatakazoendawo ikoko tadaidzwa ndo vatinenge tichifamba navo kuti aramba achingoita basa rake iroro ari muusungwa hake but mumwe nemumwe anenge akasununguka kuita zvaaita kana ticha chaiye anenge akutotichawo vamwe ikoko ndo itire vanoita ikoko unoramba uchipfuurira mberi nebasa rawaita uri kunze. Pane chitiko chatakasangana nacho kana chatakatambira chemumwe anoita zvemitambo izvi akatisiya mazuva apfuura watikanoradzika kumarinda ekuEpwedu. Pane zvimwe zvakange zvakunyorwa pasocial media zvakasiyana siyana. Indoda kubvunza kunemi vemitambo kuti pane here zvimwe zvamuri kugadzirisa maererano neizvozvo. Kazhinji tunozoona vatambi vedu vamwe hatigone kunge tichivataura mazita vanezenge vakunzi vada kurezerwa mari kuti vange vachirapwa vari muzvipatara kana rumwe rubatsiro rwavanozenge vakuda kuti vabatsirwe navo. Pane here imwe homwe yamuri kugadzira kuti zvinge zvichizobatsira mapinda mumatambudziko? Ya, mubvunzo wamabvunzo kwakanaka. Inini pachangu ndakazvimirira pfungwa dzangu chaidzo ndinofunga kuti homwe iyoyo dai taiita. Chinoitika ndechekuti tinowanzoita unonzi umbimbi ndoga nekuti mumwe nemumwe anenge achingozviti ndini handiti. Saka zvinizvo zviri kutotikanganisa nekuti patiri kufa kana kuti pari kufa vamwe vedu unozonzwa zvakunzi parudiwa mari yekofini, parudiwa mari yezvakati, parudiwa mari yezvakati. Tiri kusvika pakunyadzisa zveshuwa chamuri kutaura chichokwadi. Kana pane vamwewo vatambi vemadhirama vakanditeerera pari zvino dai tabatana tagadzirawo zveshuwa homwe kuti tigozovharidzirana tisasvike pakunyara. Tabva ipapo zvakare ngatiti isusu handisi kutaura pane zvandakaona kutaura zvichiripo pane vamwe vasati vafa pekugara chaipo panodiwa
kuti tizogozosiya mhuri yedu iri pakanaka, nekuti pakana tichiacta pari zvino tichiri kugona kutaura so tinenge tine power, tichiita mashows, tichidiwa nevanhu, tichijambirwa, asi tisina chatinacho. Zvinhu izvozvo ndiri kukumbirisisawo kuti sema-actors tiite homwe yedu inozokwanisawo kutiviga. Tabva ipapo zvakare ndiri kutaurawo nemhomho yese iri muthe whole world kuti ndatisazofungei kubatsira vatambi vemadhirama kana varwara kana kuti kana achinge afa chete. Garai mandibatsira ndichiri pandiri panapa kuti zvinhu zvangu zviite zvakanaka, ndokuactirai zvakanaka, nekuti kana ndafa hapana mune musabatsira inini, mune makubatsira vanhu vari panhamo kuti vaone chekubata. Handiti aiwa mashoko makuru amataura. Ngatisakanganwe zvekare tina vasawira vedu veZC Security vanenge vaida kuchengeterwa misha yavo, vaenda kumaholiday kwakasiyana siyana, vane macompanies, vane mamines. Tinoziva vanhu vazhinji vakupiwa mamine vachinge vachimaina, ndo vamwe vanenge vachititsigira tichifamba navo tichifambira nechirongwa. Asi pari zvino regai timbotora befu tozodzoka zvekare kwamuri. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Hey! Ndinauya nemafaro. Nasi ndiri kunyatsa kufara ndikuwanda kwamakaita huku. Ndauya pano kuti ndikutaurire nenhau yeZC Security, wemachechi, wezvikoro, wemaindastri nepese zvapo panoda kuchengetedzwa. Tsvagai ivava wedu isusu weZC Security. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Aiwa, tadzoka zvekare. Tinokutendai nekuramba muripo pachirongwa. Saka mukoma Zebron, mitambo yamuri kuita pari zvinezvi yemadhirama ndeipi? Mitambo yatiri kuita mazuvano kana pamwe makapera ndo zvinotaurwa nevamwe vechidiki. Ya, ndo zvavanotaura kazhinji. Vanoda kuti fanidza nezvimwe zvinopera. Isusu hatipere nekuti zviri matiri zvinopera muchinge matifushira. Handizika. Mitambo yatiri kuita pari zvino yakati wandei. Tine mutambo unonzi mukoma watiri kuita zvakare watinenge tinana Nzuda. Se wataita uyo maloja utinawo zvakare nekuda kwekurequesta kwaita vanhu kuti mutambo uyo vari kuuda. Tikabvunzawo zvakare kune vanhu kuti sei komakuda zvakanzi hongu mitambo mazuva iri kuitwa but haisina flavor. Pane flavor yatinotarisira yekuti makare paya paitika pachitwa mutambo mulocation chamuchamo waitoona kana kupi musina vanhu. Paitwa mutambo ine flavor isiri yekungoda kungoitira kuonererwa asi kuitira kugona. Tinotozoti umwe watiri kuita unonzi zvazviri uri kubuda pachivhitivhiti watiri kuita unonzi zvazviri. Iwe mutambo unonzi zvazviri wakatanga 2018. Ndofunga kusvika nhasi uchiri kungoitwa nekuti ndofunga maepisodes apo akusvika kuma 1080. Saka it's an ongoing series. Iwe mutambo watiri kuita nevasungwa vari muusungwa nevamwe vakabuda zvakare muusungwa, tichisanganisa zvakare nema officers nemhuri dzavo tiri kuita takabatana navo mutambo iwoyo. Alright, mungambopere nhoroondo kuti muzoshande neZPCS kana kuti Zimbabwe Prisons and Correctional Service. Chii chakanyanyotsokupai shungu kuti munge muchishanda nawo? Chakandipa shungu yekuti nge tichishanda nevanhu vari muusungwa inyaya yekuti tine mumwe wedu akambenge asungwawo ndokubva apinda muusungwa. Apinda muusungwa saka character yedu taiida kuti tirambe tichirova basa nayo. Ndofunga takabva taita mhanza yakanaka vatasangana nevamwe officer vanonzi vachaparanganda. Vachaparanganda vatasangana navo takakurukura. Takurukura zvakabva zvangoti gedye. Vakati munodi kupota muchiuyo muchiitawo nevasungwa vedu tine vamwe unyanzvi dzinoacta chaizvo but dziri kushaya mukana wekuti dzipindewo muchinhu chakadai. Ndofunga panenge pakaita rinenge gore. Izvi zvakatanga muna 2012.
vatazogadzira inonzi bvuma chitenderano yatakagadzira MOU pachirungu. Tagadzira bvuma chitenderano yedu ndokubva tasainirana takatanga kuacta nevasungwa vese kusanganisira shamwari yedu iya kusvika nhasi tichiri kuacta navo zvakanaka, hapana chekutombonetsa nemutambo unonzi zvazviri watiri kuacta nevasungwa zvekuti toda kuti tataura nevakuru veTV iyo inonzi Pahasha. Toda kuti mutambo iwoyo zvakare tipe vepahasha ugotanga paepisode 1 kusvika pawave ipapapa. Tichataura nebhodhi renhingirikeni revepahasha vacho tionzwa kuti vanoti chinazvo. Imba vanozvigamuchira izvozvo. Tatenda zvikuru. Saka kureva kuti imimi zvekare muri kutosimudzira padonzvo iroro riri kuitwa neZPCS kureva kuti munhu kana achingapinda muusungwa zvireva kuti upenyu hwabva hwapera. Asi pane here vamwe vati vabuda vamakaona kuti upenyu hwavo zvishuwa hwakushanduka, vane zvekare zvavakadzidza kuti vawanewo mabasa ekusimudzira mhuri dzavo vachinge vabuda mukati meusungwa? Sekutaura kwamuri kuita ndo kutaura kwandamboita kuti tine vamwe vakabuda vatichiri kutoacta navo pari zvino. Sekuti kazhinji vanhu vanoti munhu akapinda mujeri kana achizodzoka aita mhosva yakaita vanosvikomusema vachimupa cold shoulder. Saka zvaakuitika ndezvekuti vari kubuda kujeri vatinoacta navo drama ronzi zvazviri vari kudzoka kumba vari manhingirikini macelebrity achidzoka kumba ritodzoka achinzi achito ari celebrity zvekuti achifamba mutauni anenge achitunzi icelebrity. Saka ari kudzoka munhu achinja atoone zvimwe zvinhu zvaanoita sezvi zvitori nevamwe vatinavo vakatodzoka kubva ikoko vachisvikotovakawo dzimba dzavo vachisvikototanga kugara zvakanaka. Nanhasi titongori navo tiri kungoacta navo sekutaura kwamaita kuti kana wasungwa hazviratidze kuti upenyu hwaita sei hwaguma ende huri kutoenderera mberi. Ende zvimwe zvacho futika inobva yaita ndo imwe inonzi punishment plus good move, because yanga iri punishment yabva yazoitira futi vamwe vanhu vakajoina drama vari mujeri yakabva yaita punishment plus good move yabva yaita good move kwaari munhu. Aiwa, izvozvo tinozvitenda, tinozvikudza chaizvo. Tombodzokera zvekare tinoziva kuti makambotsikisa mimhanzi mumashure, chii chakazoitika? Pamhanzi apa ndakatsikisa zveshuwa. Makarambidzwa naLevels kana kuti? Aiwa, Levels haana kundirambidza kutsikisa mimhanzi. Pane pandakaona ndikati zvinhu zvacho zvakuda kutanga zvinonditi wandirei. Ndokubva ndaona kuti alright pamhanzi nekuacta ndabva ndaona kuti pera ndimbofamba neacting mumhanzi ndokubva ndazongosiyira vana vangu vandinavo ndo vari kutsikisa music. Asi ini music yandakaimba itoripo ndofunga ndemasongs anosvika 27 atoripo. Asi pari zvino apa ndakamboti mirei zvangu nekuda kuti zvinhu zvacho zvanga zvambonditi wandirei pamunhu wani kuti uri driver uri conductor ndiwe futi uri kusunga mota yacho uri polisi futi hazviti. Saka mukoma Kazani munorarama nei on a daily basis? Basa ramuri kuti muri kuita remaoko nderekuita sei? Chokwadi pamberi paMwari handina rimwe basa randiri kuita remaoko, ndiri kungoita iro riri basa repfungwa rekuacta. Saka chinozoitisa kuti ndizowanawo chouviri kana kuti kurarama kazhinji tinoita ma-live shows pangave pamuchato, pama-funerals, pakuroranwa mumaschools. Ndo zvatinoita izvo zvekuti ndo rimwe basa ratinoita zvekuti vari kunzwa uko vanenge vachidawo kuitirwa ma-live shows vakasununga kuti bata ndo zvinotiraramisa. Right, ndichazovati muzovape kuti vanokubata ise. Ndaona chinhu chandifadza hama vatariri tichiita chirongwa chedu chemuzuva ranhasi vakatobata mushini izvezvi ndimai Kazani. Zvinova zvinhu zvinofadza, ndo vakatotibatira kamera. Ndofunga muri kuona zvatakuradzai panapa vari kutoratidza kuti vari pamushini ndo varekodha nhasi. Kamera pese ndambomutaiwa imbomira nekuti vatotitsanangura vakati aiwa tikai timbokubatirai tikuradzei zvatinogona. Zvinova zvinhu zvinofadza. Ndezvipi zvimwe zvamuri kuita? Ndaona mhuri yenyu muri kuidzidzisa muchivandudza, munoshanda sei? Shandiro yatinoita isusu yakaropafadzwa naMwari. Sekutaura kwataita kuti neproduction inonzi zvazviri ane 8 years iri pachivhitivhiti. Production ichitanga
ndofunga takatanga tine ma camera person, ma editors, ma boom operators, ma sound men, vema lights. So vese ivavo tichiita kudaro mhuri yangu yakanga yakatarisa ichiona itirwe zvaitwa. Saka izvozvo kutaura kwandiri kuita mhuri yangu ndio yandiri kushanda nayo. Mudzimai wangu anenge ari pakamera, inini ndichidirector, mwana wangu anonzi Ivy Kazani anova nobuda mudrama irori achiedita zvakare. Achiedita? Anoedita. Inga zvinofadza zvinokudzwa. Chakandipa kuti ndivabatsire kuita zvemaproductions izvi inyaya yekuti ininiwo pachanguwo ndagarawo ndaifarira but ndandiri kuacting ndokwandandakanyanyira. Then nekuzoti takuchirana maproductions akati wandei mamwe atakamboita ana Officer Mbada, ana Biwe, taitoita zvekutohaya macameras nemacamera persons vese maboom operators vachiuya. Saka zvinhu zvaitikosta a lot. Pamwe pacho taitozopedzisira takutopinda mumabudgets edu emumba kutoti tazoshandisa mari yemwana yefizi kuti tibhadhare editor, tibhadhare cameraman. Then baba ndopa wakazoti no. That was 2015. Vakabva vati iwo unofana kuenda kuchikoro unodzidzira zvemakamera izvi. Then ndichibva ndaenda zveshuwa ndokubva ndadzidzirawo zvekushuta, script writing, nekuningirina, nekuedita. But aunoti no zvinhu zvakutotibatsirawo kukata macost ekuti nekuti maproductions atenchita inenge itori nezero budget yekuti tisi kutoona kuti maactors hanzi abva muwando kubva kuchinhoyi kwamutare kupi auya patiri kushutira vadya zvese zvinenge zvakatasana nesu. So takatoona kuti no, this thing tofanira kutochirana tega tichiona kuti zvakawanda zvacho zvekutiburitsira mari tazvigona. Then pavakazoita problem yemaziso, I think pane 5 years now vatanga kunetseka nemaziso. Ndopa ndakabva ndanyanya ipapo kuona kuti no, kukamera uku ndakutofanira kutomira ndirini. Bosi pamwe pacho vaitoti vakashuta zvezviya totozoti tagara takuedita toti no, zvinhu zvamaenda kunoshuta izvi one zvine mashowers one apa panobuda musha iwo onenge vachitoona kunge zviri clean nekuda kwemaziso. Ndopa ndakatozonoti no, maziso aya atone problem. Svikirawo mwana atozodzidzirawo kuedita nekuti pamwe pacho samai unenge uine zvakawanda zvauri kumhanyisa uti zvebasa uti zvekumba. Saka takutongoita zvekutongotiwo iwo neuku kuvakutowanzongomira pakudirector nekutaipa script kuti so then takutorana maproductions achienda kumberi. Tikatoti ndide kuedita inini dad vangu masawa achaona zvakanaka. Saka drama redu raive rinobuda paZBC. Saka ndikaona kuti rege ndingodzidzirawo kuedita kuti risabviswe paTV. Noti futi kuti dad vangu asaramba achistrenika maso avo. Bosi achaona zvakanaka. Noti mari futi yekuti vabhadhare vanhu kuti vavaeditire panenge pasina. Ende ndizvo zvinhu zvinotiraramisa futi. Alright, kuti wozoactawo takaona tinokuona uchiacta futi pamitambo yemadrama. Chakakuinspire chii? Kuacta kubvira ndichiri mudiki ndaingozvifarira ndichingoactawo nadad vangu. Saka ndopa ndikatanga ndichitongoactawo kubvira ndichiri mudiki mudrama rezvazviri. Alright. Nechikoro unozvibhalansisa sei kuti time yekuchikoro, time yekuacta, time yekuedita? Nongotiwo pandinobva maweekends ayaya handie ndiri freewo nezvechikoro ndopa ndiye ndichiita zvekuacta nekuedita. Ndozvandie ndichiitawo paweekend. Saka zvautorera nguva yakadii kudzidzira editing? Editing inambonitorera nguva yakareba bosi ndanitori neshungu yekuda kugona kuti ndibatsire dad vangu. Saka zvinambonyanyotora nguva yakareba stere kuti ndikwanise kugona kuedita.
mune vamwe here vamuri kudzidzisa kana kuti vamuri kutraina? Vakawanda chaizvo zvekutoti kuno kudomboshava ndatoone chikoro chekutoti vanoda kuacta, vanoda kudzidzira makamera, vanoda kudzidzira kuedita, vanoda kudzidzira kuita maboom operators. Asi chinhu chirongotinetsa chete zvikwanisiro zvekushandisa. Basa tinogona asi zvikwanisiro ndizvo zvatinenge tisina. Anditi. Saka ma-challenges tinoziva kuti kune vamwe vakatarisa pane dzino nguva vanokutsigirai vaiona mimwe mitambo yamaita kubva kudhara kusvika pari nhasi. Zvizhinji zvamunganyanyode kubatsirwa nazvo ndezvipi? Chikuru chatinganyanyoda kubatsirwa nacho chinoita nge chidiki asi chiri chikuru. Dai tawana equipment yekushandisa. Yakaita seipi? Hatina ma-cameras, hatina ma-sound recorders, hatina ma-editing suits ekueditisa, zvese zvatina. Zvikozoti chimwe chinhu chikuru zvandataura ma-shows zvese nekwenu hatina mota. Because ndakati chifambiso vanhu havanyasozvinzwisisa mapostori chendo yangangonzwa. Hatina mota vateereri nevatariri. Dai matibatsirawo nechifambiso icho chandiri kutaura zvino. Indamba mamhanyira kuti mapostori. Because ndabva ndaona makapfeka Alright. Nekuti dzichena aiwa. Dzinodzata Jairus nhasi amene ndangopewa basa iyo. Dzatakapfeka dzidzi zvakare sutiro vapostori. Ndosaka muri kuona kana shona yandiri kutaura ndiye mandoro kwati inobva kudenga. Aiwa zvinokudzwa. Right, vangagone kukubatai. Tunoziva kune vatariri vakasiyana siyana vakatarisa pane dzino nguva, vamwe kuBotswana, UK, muno muZimbabwe nedzimwe nyika dzakatikomberedza vanofarira paHasha TV. Nhamba dzekuti vange vachikubatai, vamwe vanezinga kuita michato nezvakasiyana siyana, vanoda kuvaraidzwa kana vanoda kukubatsirai, vanogona kukubatai panhamba dzinoti kudii? Vanoda kuvaraidzwa tichiuya kwavari nevanoda kuzotibatsirawo nezvavanotibatsira nazvo. Nhamba dzedu isusu hadzinetse i0771191181. Vamwe vanokanganwa 0771191181 nedzimwe zvakare 0771 712 712 0771 712 712. Saka ndadzibata idzi. Ndofunga for the benefit yevamwe ndidzo dziri kubuda pascreen. Munogona kuvabata muchivapo basa rekuti vange vachikufadzai, vachikuitirai mitambo nezvakasiyana siyana. Ndine chimwe futi chandoda kutaura ndoitange ndakuenderai pamberi. Aiwa zvina pane nyaya iri kutishungurudza, nyaya iri kukonzeresa kuti vanhu vapinde muzvinhu zvavasiri. Pana actor na musician. Vanhu vese ivavo actor na musician vanhu vakasiyana. Vanhu tiri kuzopedzisira tapinda futi music industry nechikonzero chekuti ma-actors haarigogonizewe, haatsvagwe, haafungwe. Panonzi pari kuitwa gala hapadaidzwewo ma-actors kuti vauyewo vachiacta pagala. Panonzi pari kuitwa kana zvakangowanda zvinotaurwa, panotaurwa artist panongofungwa musician, pataurwa artist panongofungwa musician. Hamufungewo actor, ameno pamwe muZimbabwe chete, ameno kune dzimwe nyika hatifunge actor. Actor akakosha, musician zvakare akakosha, but actor anoda kunyeperai akakoshesesa. Sei ndiri kuti akakoshesesa? Ndoitange ndiri kuti actor, pane munhu kazhinji kune dzimwe nyika munhu anototanga ari musician ozopedzisira actor zvichireva kuti atopa chinhano chepamusoro-soro. Muno muZimbabwe munhu ari kutanga ari actor opedzisira musician. Bozi tikada kutarisa kune dzimwe nyika kwekwe, Rambo haapedzisira kunzi Rambo akuimba kana kuti Chuck Norris akuimba, asi unozonzwa kuti ninga ngaachiimba uyo ato mumafilmu akuacta zvichireva kuti atopa nechimwe chinhano chepamusoro-soro. Anenge agraduate. Saka toda kuti tariswe nana Minister of Arts. Minister of Arts. Inini ndiri actor. Ndinoshuwirawo kuti ndimbosanganawo navo ndichivabatawo ruoko tichitaurawo zvichemo. Saka izvozvo kusvika kwacho ikoko ndokwatoda kuti tizotsvagawo kutosvika sei tichitaura navo, because haisitoriwo mhosva yavo nekuti zvichemo zvedu ndofunga havazvizivewo. Asi vakazosanganawo nepaHasha TV vanoona kuti tine zvichemo izvozvo zvekuti sekutaura kwataita kuti tinobatsira vanhu vari kumajeri. Pane vamwe kuti vakabuda kujeri vanenge vasina pekutangira,
saka inini ndinenge ndichibatsirawo vanhu vari kujeri ndine kafinance ndosvikawo ndopawo munhu pekutangira kuti tinodai tinotozotambura tichidoneta isu vemadhirama wacho kuti munhu uya abatsirikane. Saka dai tabatsirwawo ipapo, dai tabatsirwawo nevateereri vamwe vakatitarisa dai vatibatsirawo zvekuti zvandotaura pano zvinogona kuita kunge zvinonyadzisa kana zvingandinyadzise. Handiti ndofunga tine vamwe vese vamwe vanhu vari kungopuhwa mota, vamwe vari kupuhwa dzimba, vamwe vari kupuhwa zvakasiyana siyana zvekuti inini nebasa randinoita hombe rekubatsira vasungwa, rekubatsirawo nherera, rekubatsirawo vada kudzidziswa mabasa ekuekta mahara nekuektirawo vamwe vanotoekta mahara. Ndotarisirawo kuti panopuhwawo kamota idzinana sewiki neuka vakangondipawo kana kadiki so kekuti ndichitakura nevanhu vangu tichienda so zvinhu izvo ndozvishuwira zvekuti tu munamato wangu wandiri kudaro nekuti ndananga ivo vanhu vanenge ana sewiki neo nevamwe vavo vanobatsira vakatibatsirawo hazvina kuipa. Handina kunanga ivo chete nevamwewo vanda kubatsira. Ndokuchemawo kwatinoita. Ndofunga kune vanhu mudzimba umu vamwe anenge achifunga kuda kuzvisungirira atora kana poison yakachida kunwa obva angweri kana achindoona ndichibuda paTV apa ndichinzi mukoma Kenny kana kuti mukoma Zebron Ngazani obva atonakirwa obva atoti hapana chandingazviurayire nekuti unenge watobvisa stress yevanhu. Saka vanhu vanenge isusu maactors ndokumbira kuti kurangarirwa kwandiri kutaurawo tiri kuzofa taamarombe. Unongonzwa zvakunzi nyaya yekunzi apera onai apera haisi nyaya yekuti unenge wapera kuekita aiwa unenge wapera mari yawaigona kushandisa panguva iyoyo. Saka ndiri kukumbira kuti maactors isusu sehurumende mutifungewo papenjeni chinhu chinonzi penjeni ngokuti tinoka penjeni so kekuti kana takurawo toitoka penjeni katinopota tichinotora izvozvi se kuno kudomboshava tina mukoma vanonzi Tiki vaekta mabhaisikopu kudhara varipo vakutoita nge munhu anopenga vachigara vari pashowground unopedzera wakuita nge unopenga wagara muroad. Saka ndiri kumbirawo mutirangarirewo sekutaura kwandaita kwekuti vanopawo zvinhu muZimbabwe vanobatsirawo please isi takatanga kuekta kudhara tiri kumbirawo mutibatsirewo hatina pei yatinowana asi tinonakidza vanhu murodhi mozoti marombe vanowana mari hatina chatiri kuwana. Saka mhuri yeZimbabwe makasununguka kuti batsirawo panhamba dzangu madzinzwa tadzitaura ende muchadziona zvakare. Saka please tibatsireiwo. Vamwe vanoti ari kubhega kuti ada kukumbira mota kana dada sei. Handina, dai ndine mari yangu tichiona mari pazvinhu izvi aiwa zveshuwo ndasingambodaro ndini mukoma Kenny ndiri kutaura mhuri yeZimbabwe tibatsireiwo ende ticharamba tichikunakidzai nyange mukasatibatsira ticharamba tichikunakidzai. Saka tibatsireiwo. Zvishuwiro zvandinofunga kuti tikabatsirwa nazvo kuti tisazove nematambudziko kumberi. It's like zvandataura izvi kuti basa redu so far inenge ingori hand to mouth. Hauna chimwe chinhu chekuti budget yaunototi utonoka muka extra money kaunototiwo sometimes mwana akarwara kana kuti unokwanisa kutongotora kamari kako uchimhanya. Panenge pakatooma ipapo nekuti inyaya yekungotiwo maproductions aya tikaisa paTV even paradio takutomirirawo mari kubva kune vanenge vachida kuadvertisa vai and some of them dzinenge dzisiri mari chaidzo dzekuti unototi mhuri ingararame. Like ipapa paproblem yavainayo yemaziso akatonzi ane cataract ndotsanga. Saka anda kutoparwa patakatombofambira tida kuti taparise ndofunga mari dzacho dzaitotaurwa ndakabva ndatoona kuti for the meantime hatisi kutombokwanisa kuzviafforda zvekuti vaparwe maziso. Saka inini ndo chitori chikumbiro changu ichocho kuti at least vakakwanisa kuparwa even one ziso chairo rakanyanya rachona vakakwanisa kungoparwa even one. I think zvakawanda ezemeni vanogona kutozomira kuti aiwa tirarame ipapo chete ndo pari kungoti womei chete ipapo nekuti inyaya yekuti zvinhu zvinenge zvichida mari yakawanda ofishi mari iyoyo tisina nekuti tinge takatasana nezvakawanda mamaactors atinoekta nawoka ndionongotori umai futi kumba ikoko kutoona kuti mwana wake aenda kuchikoro mwana wake adya awana renti. Saka zvinhu zvekuti takatasana nezvakawanda it's like zvawangochitaura kuti vamwe vanotobva kuprison asina pekutangira obva auya taive neukama naye wakanaka ari kujeri kuti uchamurasa akunze azviite wakutoona kuti nosha
ndikakutsvagirawo kana $100 ukatsvagawo kabusiness ukadai pandokudedzawo kushooting uchiuya. Saka zvinhu zvekutika havambokwanisi kuzvisumudza nekuda kwekuti munhu anenge akatasana nemafamilies akawanda anenge ende kumba kwavo futi he is the breadwinner. Saka munhu wekuti anenge akatasana nezvinhu zvakawanda dzimwe nguva ndozoti beta maziso ayamboramba awa akadai ndirapise mwana wemunin'ina wangu arwara kana kuti ndidai so kana kuti actor wedu uyu haana pekugara kuti tikadai so. Saka hey panenge pakaipa. Right, imimi semudzimai wecelebrity baba pamunofamba nawo vanosangana nakawanda izvozvo ndatojaira because unogona kutoti uchitofamba mutauni ka otongoekana otongonzi mpunde oficha umwe wanenge vatori vakadzi sperire umwe uchiti odino ofisa mbada baba peshi. Saka zvinhu zvekutoti ndatojaira ineniwo ndatongoma zviri nekuti iniwo dzenguva even ndichifamba mutauni chaivo unogona kutonzi amaimi ende utsinye hwamuinawo so hwamunoitira vana vaivei padhirama mukati makaberekawo imi. Saka zvinhu zvekuti tatongozvijaira hauzowana akonguve kutsanangurira munhu kuti aiwa tendichiacta pepe kubasa vamwe vanhu vomba vatondivenga especially inini pakuacta ndichiabusa vana ana Patience naBenny mudhirama irori rezvazviri kunyanya iri. Vamwe vanhu vomba vatondivenga kuti mai vane utsinya but of which kune kutoriwo kubasa. Basha TV